Soroi muchiteerera kuno ndoti dare redu tichivhura zvepamutemo vakuru vedu vapinda mambo vamuno ana amai mupururu amaita uko imhere hamuna kuita mupururu chavanofana kuita wakasimba ana baba tese tobatsiranisa maoko ana amai isa mupururu handei pamwe chete ana baba Pamuviri. Pamuviri changani. Ini ndingakwira mutagombari dare. Ndinakapira reche watagombari dare. Akapa mwana wangu pami Ruvimbo. Ane 16 years. Uye pakazo ni kwachibhodho chachine mushonga achiti ndianga amupa abvise family. Tichagwambari ainzwa nyaya iyi ubvuma here kana kuti mupokana nemashoko ekutoka pangu mwana wababa pamiri gombesa teri hamusi kupokana taurisaka kuti handisi kupokana nezvataura ukaba mwana wari Zimbabwean ane 16 years ndikazoziva kuti ane 16 years makanzwa ndikazoziva kuti ane 16 years ndizvo ndikazonzwa kuti zviripo ari kupi mwana wacho Aripo. Mwana ari wamira uri kugara naye mwana wacho ndakupi Get on. Pana wasuda ya muno. Ayo. Bana. Kuno kasino muzeka mu. Ndo mzee. Oh. Mukomana wako. Ayo. Sija. Ayo maidana ne. Ayo. Unakurana naye? Ndakarana naye. Ha? Ndakarana naye. Maidana ne. Atazokutula aingo kurepa. Simuka hii baba. Maita basi. Simuka. Akanikonza. Ndakumubvuma. Unomvuma. Ova nenda kumatakshop kwao. Ova na Sika basi. Sika baba. Ova nenda matakshop kwao. Ndakaenda naida change yangu pamari ndakata sei. Pana zvandakatenga kushop kwake. Iye vandi chimenda ndapedza save vanhu wangu. Ova apedza save vanhu wake. Wabuda wala sei waenda. Ova namchini ndatumwe ndatumwa mari nani. Mari yatakasiya kuno iye vanditizwe nizvo vabva kusekwekanda vasvika vavhara shop. Ova nabvunza kuti ko shop kuivharire chiko inini ndakata sei. Ini ndavinga mari yangu muno. Iye vanditizwe nizvo iwe ita semunhu mukuru mani. Ini vandinoita semunhu mukuru pakuda seiko obva ndibata skate vaifugwa vatanga kundikivitsa babata bhuku rangu vabharura ovharira neni vabuda panze vabhara makadhibokisi ake vabuda panze vanze varabvunza kuti chii bhuku rangu ndoita sei zvanzonizvo bhuku rakwa kuswina naro pakunyine kuti ini ndinizozota sei zvandiro nebhuku iroro vabuda naro panze vatora bhuku rangu vata sei vapisa vharira shop kwake kwekuye ovhandira sei vhandarira ndiriko kwakuseni ovhandira pabereki kumba wangu asiko
obva ndanyarara pandizvo nizvo ukangodzinga chiti chitotaura ndokutsangatisana kukuponda. Rarimwe zuva futi handangobve ndambotara kuna vabereki. Rarimwe zuva futi obva ndadzokera futi mumatakishop kwekure mati nayo ndoda mari yangu watenga mafuta ekubikisa hakuna. Obva ndibata futi zvanzo nizvo apana kwakuenda. Obva ndivharira pai mutakishop make obva ndibudisa kuma8 dzeusiku. Apa ndabva kumba ndabikira vanhu asadza kunguva pasina muriwo. Sorry mwanangu. Zvauri kutaura hapana munhu akupamata. Zvinoda kuti utaure nyaya sezvairi. Tangisa nyaya yako. Utaure nyaya sezvairi kwete mashoko awako. Mazozwa ndotaura. Handisi kuda kuti ushandise mashoko awako. Ndoda kuti ushandise mashoko ako. Nokuti kana change yamboitika pakutanga. Change inoitika kechipiri. Haiti. Ini ndoda kuti utaure nyaya sezvairi ndigona kubatsira. Usatedze mashoko awako. Wazvinzwa? Taura mashoko ako sezvaari. Ndinoda kubvunza uchangamira kuti pane mashopu pane wanderi hapana mamwe here mashopu ari padhuze. Pane wani wachanzoti inoshandira kuti haishandi. Asi nechange yake mushopu wani. Ngatirene shopu wani. Nazotaura kechipiri kekutanga wakaenda uye abva kuvharira. Vandivharira mushopu make. Kasi mamusingadanani. Akandikonza kasina naramu. Ndasembomubvuma. Ko wasvika kumboona kuti gurugo rako rapiswa. Pane munhu here wakaudza kuti nguva kusina ngari kuti anditegetigwe vana. Wakupedza mazuva mangani kusina vaeni kusina vabereki? Ndakapedza mazuva mangani? 3. Vabereki vakazoya after madays mangani? Taura zvako. Vabereki vakazoya after madays mangani? Vakamusa 28 September. 20 September. Ipa pane madays mangani warara nawo? Warara nawo kutanga? Papa ne 4 days ka 3 days? Ndakarara musi 5 September. 25 September. 5 September. Vabereki vakazoya 28. Vangasipa ngwari kwa muriwo. Ha? Vangasipa ngwari kwa muriwo. Saka makazi marara kangani? Kubva musi 5 kusvika musi 20 mamarara kangani? Akarara nini ka 3. Ka 3. Paera kechi 2 akakuvharira kuti zimesitezvo zvandirizvo. Ko kechi 3 chichakaitika. Kechi 3 kachinoenda kuna mhende ndakamudza kuti musikana aenda kuhuni pandera kuhuni vharira nini. Wakamuti chi? Nanaenda kuhuni. Handakuziva kuti ndakamudza kuti musikana aenda kuhuni. Iye vanditeera. Ndakamuona nditeera kusango kwanga ndiri kuvharira nini. Une makore mangani? Ini ndi 16 years. Pane zvamuchada kunzwa kuti? Unobvunza unobvunza? Mwana una uyu pa? Ada kubvunza kuti shamwari sikutaura mwana uyu ichokwadi here kana aiwa sikuti wakutanga kuti ndakararama ichiwanduridza musha. Ichokwadi chakutaura zvozvakaita. Zvimuzvisei vasirizvo. Ukaita sei? Tsikana ndaidana naye. Zvokuzvoti kumurei. Mbera changu. Tsikana ndaidanana naye. 5 izvozve suwa 5 abereki vake vasipo ndio vakamutora here ukamuvharira mushopu handiti ukarara naye mushopu Kutaura kwake. ukarara naye usiku yese ukazofuna usini bhozi kunokwakwa kusina chi kusina vanhu first day ataura kuti tichinzwa muno second day tobva auya futi handiti tobata kuti kwazomuvharira futi handindozvo third day ndiyakazomutera kuhuni apa mama jaira namata pamusoro zvimwe zvaakutaura izvi. Aiwa taura mazira ako usapikisana nemwana taura mazira ako. Mazira angu ndeyekuti musikana uyu ndaidanana naye. Zvakaitika zvokurara naye zvakaitika mukati murudo tichiwirirana. Ndo mazira andinoita. But uruzaka kuti ari under age. Kana munhu arara nemunhu ari under age anoitwa sei? Wakamuzinzwawo? Ipapo mutemo ndinoziva zvangu kuti ipapo pakakambanisika. Unomudzimai? Unomukadzi wakumba? Makarara musikana ndakarara naye ka 3.
kwekutanga mamusingawirirani kwechipiri ngechitatu kubva pakutanga zvisitaiwirirana toni ripoti yenyamukabate ndakatikumira kuti nhau iyi iripo zveti mukomana akarara nemwana pasi makore ari kuguma makai nhamba ikuaimisa kuti akarara nemukomana uyu dzinhamba nemukomana uyu dziri kuwirirana kuti ndo zvakaitika saka ndatikumira kuti dare rikotonga mukomana uyu nemhaka yake kana yekuvhumai kuona kuti mastatement ane musikana nhasi unono nestatement yaakatara kusocial welfare nestatement yaakatara kupolisi achinje isusu nekodzero yekunzwa nyaya sezvaii handiti vanhu vachifi vachitaura kuti mwana iwe usataure mashoko okupi vange vazoona isusu nekodzero yekutora nyaya toinzwa social welfare nyaya yakasvika kai polisi utovanda polisi kai nyaya karipota polisi polisi kana tichiona nyaya ine two sides of the story munhu kana chimhangara nyaya anomhangara sezvairi akasvika pavazita kuti apidze inobvaiswa nepamwe umwe wabva paadvise nepamwe mwana we zvakutaura zvokuti katatu ndizvozvo kasi munhu auramba kuti zvakachenjwa uri kuabhizwa handisi kujaja mwanangu zvinowanikwa kasi siti kungoti pese apa zvinhu zvakaitika izvi zvakanga zvine chi element yekuti mwana underage anga asina decision yaigona kutora saka aimbombonyikidza muisire mombe dzake 8 mukomana hapana anotadza kuziva kuti mwana mudiki kana nenichitomuona ungatadza kuona here ungatadza kuona nei kuti aka mwana akadika ungatadzi here hautadzi wakaona unoita kushoko une mombe ngani neorayame uri ani wau imi muda kutaura sani muda kutaura semunhu akupa nyaya yakatsa amai taurai kutiko kana musikana akabatwa kanhu kana katatu ambuya pavakazodzoka akayachivaudzei kuti ambuya inini zvandakaitwa naizvamai sakumaenda kana dairodambuye kurara kwakaita nomwana wenyu zvaibva here uyabvuma aida kuti aiwa wanaita mise mombe dzake 7 dzivabhairo iwonipembodzika mwana kuchichera ayi vakamai amai koti kwamunoenda kwamajor street ndokuye kunoitwa zvamunoda kutiitira muno ndikumbira kuti mubude handisanambaita munhu pane munhu anoda kubudayo esikuti aime out mungamudzanaye mumbe mkuru budai amai budai pasi because uyu antu amurume mkuru anomusha wake anenge underage anomusha wake muda kunudza kufa kwababa vauli uyu afa katatu muri amai vani reubi uyu kwabuda uyu ndiani amai venyu mukoma wenyu naisha mushonga wayo wakabva uku akapuwa nani ndakapewa nayewo ndakapewa naremoni chagwamba yapyongo urachivhura umu achiti iwewo vhura umu aiwa ndinoda kuti umwe iwe kwete changamira aiwa inini ndoda kutesera pamuridzi wavo kwete changamira inini ndoda kutesera pauri iwe tipe mushonga wako ndoti iwe unwe mushonga uyu iwe weinwa kana usingakuvadze haukukuwadze inini tsika ikai ngatiimirei
Inwa mushonga. Pamusoro ichangani. Zvimwe zvese nofunga mabva. Ndati inwa mushonga. Inini ka wakudila naye mwana mudiki. Ipapa ndapanzwisisa. Inwa mushonga uyu. Ndisinda kamupa mushonga. Ako anani? Naye shamwani. Changamira. Unofunga kuti yakazwana kuti. Idzinzanya dzakugadzirana dzandira kugadzira pamushonga. Nambo andi musukuroiwa. Andi mushonga mwana akawana. Amai. Ayo ndidaro. Pamusoro chaka idzinyaya dzakaitika ndakanenisi mwana uyu ndakatozonzwa vanhu vakadisikushinaatakachipewa chimutakachiwana akaendaenda kwamudewa iyo mushonga wakapuwa nani mwana ndaipenda ndi munja bomba achida kuzvidhina kusenzera akanditi ndakamudza kuti ine nhumba panditibva panapa opandipuwa kuseni kwacho pandipa mushonga kuwa kuseni kwacho achida kuzvidhina akaisa mundibhachika rake kwete miisai mombe 8 nembudzi pamusoro 8 nembudzi pamusoro vanhu unozati ndinotukwa stereki musocial media mambo iva vanochaja zvisingaiti asi kuuraya mwana umumwe ndizvozve pamusoro changaviri kwasi kuuraya mwana umumwe isusu tikuti isusuka oda kuuraya nhumbu raiti wakaipuwa nani iwo mushonga wakapuwa nani kwete iye ndiangatinatsanangura izvi handiti zvizivezvo kubva pamashoko ese anga achitaura ese chena unosaina mombe dzakwaiti nembudzi imwe chete sandiwesitire nguva akasumuka kune zvangaida kutaura handisu hapana ingavamwe sitoona chivadzikisire mwana wozi mushonga unozoshamira vanhu vasokuramba uchita zvoro changamira ndingandoziva unosaina kuti mushonga watorwa zvisina basa takuda kutesitira kuimbwa unogara kupi toka mvurudzi amai taurai ndine mukana wekutaura chemai zvoita muda kuchema musarasikistere kutaurai nyama wafika heti dzawandisa mombe iti ayo musiyatauri aita sei ndakati amwana ndakatombomuendera afona afonyoba ngati zvanyadegona mwana zvakaidako kana toenda ndakagona akati aishanda foni yomunhu washanda zvakako ndoba ndatoti mwakaru foni aishandisa kufona iyoyo mwatari kuti kudaidzi saka achifona muda uyo akatouya akatidza kuti vanhu vachitidana mumwe tikatotavenhasa zvakambira asi kana uchizviita auna kuva yakakati inobuda pachena ndokuba atondisungurira imbwa yenu ndokuba ndanyarangati mwana wekuti handizvizosandivandanyaaimba dai maitotsura murume wenyu zvaiita pakawanani vamai fana kutosungira izvi amai rega ndikuudzei zvamataura ndazvinzwa ndaguma ini kuti mwana yarume ndofunga mandiona ndati mwana uyu zvaari kutaura zvese ane mazwi ekupuwa kasi ina zvoita kuti mombe 8 ndaafu nembudzi munombowabvisa nhumbu ichii inini handisi kungoti nyaya idzida kuti dzipere amai dzakawandisa dzevana vanhu vakuru vanaa nevana vadiki inini handa kushandisa zvangu zvemusoro mangu ini ndikushandisa zvinhu zviri mubhailo redu ndozoti mwana unoti mambo ekuru wavanhu stereki zvakuchacha anazvo ine zvishuwa mombe nembudzi zvadhina ndosaka ndisingabati vana vadiko mazvinzwisa ndotaura uyu koyo mwana webe aitisungirira imbwenyu angari right aita kuti udzai murume wenyu iwe mwanangu uya muise uyu aifona kana nefoni yako aita sei taura chokwadi nokuti ndinokuchajawo futi taura chokwadi chaunoziva uya padhuzi ini ndoda kuti utaura chokwadi nekuti panapa tinokubatsira imi vanadi ndimi vatochengetedza wazvinzwa
Une makore mangani? Iwe 18. Waita mwana wa 17 years. Pane dambudziko baba. Sabungo kuku ndiani? Ndiani? Chida azisha kwambara kuti. Alright. Iyo mwana wakati ndochaje baba wako. Tachukua zile zaidi. Andio nateta uno. Mwana ndochaje baba wako atimiri. Iwe ndoze chichi kaiti. iPhone ndiani? Uya iPhone wako. Vese iPhone na. Saka pane repe la kwa naida nani? Ayo kana natufuna na mbele bani chi. Pane bani rudo. Ataona kana naye mwanangu. Baida nani wana? Sawa na natufuna na baba wako na. Batufuna na chicha iti. Kufunga kwako. Uyo munhu mkuruka wane mwana. Chicha iti. Baida nani? Atiri kuti vanhu vamsha kudare muchipavana mashoko. Pane pakatadzwa, pane pakaita sei? Pakatadzwa. Ndofunga maona social welfare yapinda kuti statement yataurwa haisi. Shamari ndo kuchaja zimba inoredu. 7 mombe ndo dziripo. Ndokana ndo ndidzipatsana ndo kuzoti dzirizi. Kasi mombe 7 ndo dzatoita sei? Dzatochaja. Ini ndikutoendesa mombe yebodzi nhasi. Meaning mangwana makuseni. Handisi kukudzvanyirira kana kuita sei. Ndikuti mhosva yako ipo mudzeke nekuti ndoda kupa mwedzi inobhatirwa yakati 1 day. Kasi azvibvise nyaya iri kumapurisa kuti ndoda kuona kuti afamba sei. Ukona munhu achibuda monster chakureva chii? Akura kana anje. Une vana vangani? 3. Vari kuma 16 years novangani? Mwana wako mukuru ane makore mangani? Ana 14. Ana 14 ne 16 zvakasiyana. Mazonyanya siyana. Ina kudya chinhu chisina kudondora. Chimuisai 7 mombe. Amai mimi ndimatomira ine. Misai 7 mombe. Mombe imwe chete kwenda mangwana. Sena. Wazona ndataura usena utano. Mombe imwe chete kwenda mangwana. Handisi ndakazvitanga ine. Uyu akaipa stereka achitedza kushandisa bhuku rake zvakanaka. Mombe wanoenda mangwana uzvo. Muisei dzimwe mombe 3. Mbe 3 months. Sasara 3 zvomba 4 months. Gashanda chizoti ari kuiswa chiketo. Kuti ndozoti muri mafosha. Kumbira kuti chanamira. Kawa Kuti dzinopatsanirwa sei? Ndikumbira kuti dzipatsanura. Nzokuti dzimwe dzese 4 dzanachadza ndize mhosva kuti raka mwana kadiki. 3 dzokuti wakusanganisa mwana. Dementia. Wani yacho. Mwana baba wangu kumbira regero waguma kuti ndarara nemwana mangu ndikukumbirawo ndakatata mondiita sei usaswera wakava kuti nyaya dzakawanda mabvuma hapana chakaipa chidaira zvakanaka norurimi runyoro ita sei kubva ipapo Alright, ndinosaina mtata. Macheja waka. Azima mwana nditi. Ewa, sisipendi kati. Sisunga wa msikana. I'm sorry, Mama. I'm sorry, Amai. Don't patrol Mama. Amai muno kamu dem problem. Who has one big? Ask one big. And ane mshawake. Ane mwan amirai. Ane mshawake. Amai shi play fan foot. Ane mshawake. Ane atawa kana kati mumbe zamu dirai. Atawa kana kati mumbe zamu kudanga. Meza lwa chindo muno. Ati mumbe yangu dinayo 1. Mumbe yangu dinayo 1 mchangamire. Hala kuanza mala kuchanganya chama leo sunga uende wa nataka tuchanganya sunga something na mtalisi